Akare wadikanwi ndi tende wa adzimai wangu. Chiponda mwoyo, chakumba kwedu. Chiwitsi mwoyo. Hallelujah, hallelujah. Dai kwanga kwa kachena waizona kuti tiri makongruenzi vanoita metsi. Kune metsi dziya dzinonzi dzemakongruenzi dzakangofanana fanana. Ndo type yedu manje. Regai wondi vatende mama mai mfundisi mugari nekuvawo pano Mwari vekudenga vakuitirewo zvakanaka. Mwari vakusumudzirei vakuitire zvakanaka mustara Jesu. Haleluya. Amen. Ndinotendawo namutikonesi mutasa vatauya navo. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka. Thank you so much. Tine vana vedu vatauya navo tu umwasara ari kuuya manje manje. Mwari vekudenga vakuitirewo zvakanaka mustara Jesu. Amen. Vana baba nana mai ino yakunzi nguva yeITC. Okay. Haleluya, haleluya. Amen. Andigoni kushumira ndisina kufarira umwe murume ana akatumwa naMwari pamazuva edu. Yeah. Ah, ausi kundibata mushe mushe. Pana ari kuzvifarirawo here manheru ano? Tinoda kuti timfarire mhare yekwaIsraeri. Murume waumhare akabvuma kushandiswa naKirisito. Yeah. Ah, baba Reverend Danga ndoda kugamuchirai manheru ano baba. Yeah. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka nekutifambisira masaisai emweya. Ah, ndoda kukuzuma manheru ano. Yeah. Ugouya padhuze chaipo chaipo. Yeah. Mwari vekudenga vatiitire zvakanaka musera Jesu. Haleluya. Yeah. Itirwai zvakanaka baba. Thank you so much. Tinonzwa kukudza Mwari nekuva kwenyu pakati pedu. Manherano manhera akanaka. Unogona kungoudza ari padhuze newe kuti manhera akanaka. Haleluya, haleluya. Andinoshuva vanodaira amen inopohwa Satan. Varipo here vanogona kudaira amen inoita kuti Satani anzwe kubhohwekana. Inoita kuti madhimoni enzvimbo asuduruke. Yeah. Aripo here umboti toda kugamuchira chamangurangura. Toda kufarira chamakwedebu. Yeah. Tinoda kugamuchira chamahaka. Tinoda kugamuchira Jehovha kombo. Yeah. Tinoda kugamuchira Jehovha kasumudza upenyu hwako nehwangu. Haundi haumuziva kana wakachagara usati waziya murume watiri kutaura. Hausati wasvika patiruda kusvika. Ayayayayaya. Anmanikidza kuti iwe uye kuchitonhora kudai. Akukonzeresa kuti usiye zvauinazvo. Ndewa toda kufarira manheru ano. Pane here akamuchira afarira amire kugamuchira mambo wamadzimambo. Muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. My God. Yes. Tinogona kugara pasi edu. Regai ndikumbire muverengi veshoko raMwari. Yes. Mai mutasa manyai muye pano. Ndine mascriptures mashomanana andinoda kuti tigoverane pano. Toda kuverengerwa kubhuku ya Luke. What? Luke chapter number 15 verse 16. Ne 19 ne 17 son. Luke chapter number 15 verse 16 and 19. Verse 16 17. Luke chapter number 15 verse 16 and 17. Then tozoverengerwa kuna 1 John chapter number 1 verse 9. Ruka chapter 15 verse 16. Bong. Luke chapter 15 verse 16 to 17. Wakanga achida kuzvikudza namateko aidyiwa nenguruve. Aha. Asi kwakanga kusino munhu waimupa. Zvino akati achizvifunga akati varanda vazvinjisei vababa vangu vane zvekudya zvakawandisa asi ini ndofa pano nenzara.
Tivenge kuna John chapter number 1. First John chapter 1 verse 9. First John chapter number 1 verse 9. Johani wekutanga chapter 1 verse 9. Kana tichizvireurura zvoizvedu iye wakatendeka wakarurama nokudaro kuti unotikanganwira zvoizvedu nokuti natsa pakusarurama kose. First John chapter number 2 verse 19. Johani wekutanga chapter 2 verse 19. First John chapter 2. Dai vaive vedu vanga dai vaigara nesu asi vakabva kuti vaonekwe kuti vose havazi vedu. Mazvita Mwari wekudenga akropofadzei, Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, timbovaomberera maoko vachigara pasi. Mwari vavaitire zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Regai nditore mukana uno ndizivise umwe munhu kuti uri kuzviziva here kuti tauya kuconference kana kuti kudingindira randiitirawo zvakanaka. Mufundisi, makandiitira zvakanaka. Dingindira redu rinoti life changing conference. Imboti life changing conference. Life changing conference. Zvazviri kungoreva ndezvekuti tadaidzwa naMwari kuuya kune imwe conference yakasiyanawo nemamwe maconference. Kune mamwe maconference asingashanduri upenyu hwemunhu, but yatavinga pano inoshandura upenyu hwemunhu. Ndiri kubatika here zvakanaka manhero ano? Kana uripo daira ameni, Satani aboekane. Daira ameni, Satani aboekane. Tauya kulife changing conference. Yes. Type ye conference yakasiyana nemamwe maconference. Yes. Mamwe maconference anogona kusiya situation yako yakadaro. Yeah. But type ye conference varume vatavinga. Yeah. Ine tsika yekusiya upenyu hwemwe munhu hwashanduka. Yeah. Ndopataverengerwa Bhaibheri shoko raMwari. Nobva raverengwa kubhuku yakajairika yaLuka. Zvabva zvaita kuti tione kubva kwekutanga kwayo. Unoona pachapter number 15 pane nyaya dziri kutaurwa ipapo. Halo, halo somebody. Pane nyaya iri kutsanangurwa pachapter number 15. Pane nyaya dzinokwana nhatu dziri kutaurwa pachapter number 15. Pari kubva pataurwa pamusoro pemurume akasiya makwai ake mamwe akawanda 99. Nomba aenda kunotsvaka hwani rakanga rarasika. Nomba Jesu asiya yakadaro. Nomba akupfuura mberi achitsanangura zvakanaka. Nomba ati kwavabva kwaita amai. Alo. Nomba vanonetsa dhinare ravo. Nomba vari asina pasi. Nomba mai vafunga zvakanaka vaka. Nomba mai vatanga kutora mwenje wokutsvaka dhinare ravo. Nomba vamenepedza tiri kuona vachibvisa masofa. Ndiri kuona vachibvisa macheya. Vachisumudza kunyange nekameti. Vane muono wokuti pane dhinare rarashika. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndopavanotora mwenje ndokutsvaka zvakanaka. Ndokubata mutsvairo ndokuedza kutsvaira tsvaira. Vaine muono wokuti dai ndawana dhinare rangu. Bhuku yangu inobva yati vakazoti pakupedzisira. Nomba vanonga dhinare ravo. Nomba vashedza veukama kuti vaite mutambo wekufarira chacharashika. Haleluya, haleluya. Ndopavanoti vapedza Jesu. Jesu vari kutaurira ku congregation ine vanhu vakasiyana siyana. Ndiri kuona pane mapublicans akanga ari pakati pavo. Ndiri kuona pane majudha akanga ari pakati pavo. Ndiri kuona kuti pakanga pane vahedheniwo vakanga vari pakati pavo vanonzi vagenerals. Haleluya, haleluya. Jesu nomva aona kuti nyaya ndaitai nekuti pane va
Jews. Ino ita seizina kukwana. Peta ndi chinje nyaya. Because paita nanguri haita nanguri ya kuma generous chat. But panganga paine ma Jews wa ina kuzivasha itika. Hello. Nomba Jesu azina kutilega ngeta ule nyaya ina ingira na nema chute. Kuitila kutiwanzu grisise .com riripan. Nomba Jesu hapa mfana nitu. Mekuti pataka zima ptose tiripan. Taka uti kwa pa msoro pa mchini chinonzi parable. A parable is an earthly story with a heavenly meaning. Jesu nomba haita uma mfana nitu shakari. Nomba hati paiva hapona umuma murume. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Jesu pataura pane zvese parashika kwai. Neparashika mani. Vanhu ndovari kusumuka vachiinda kugwai. Kunotsvaka gwai rakarashika. Mai ndovari kusumuka kunotsvaka dhinare rarashika. But nyaya yachinja pano. Hapachade anosumuka pana. Bhaibheri nomba rabuditsa pachena. Nomba zvanzi Jesu akapa mufananidzo womumwe murume aive nevana vake vairi. Ndiri kubatika here zvakanaka masiki manherano. Jesu ari kupa muenzaniso wavana vavo tu. Hallo. Baba ndopa anongokaruka chikomana chidiki chauya. Nomba chati baba chinipaiwo pfuma yangu. Hallo. Ndopa nonzi ne Bhaibheri baba vakaita chimbi chimbi ndokudedza mumwe ndokumupa pfuma yake. Baba nomba vagomera vese vari 2. Mudiki nomba atora pfuma yake kwaidza nomba aenda nayo kunyika iri kuri. Ndopa tiri kusvika pataverengerwa neshoko. Ndemuyerengi. Panzi ipo mudiki aenda kunodya pfuma kuri. Agano shika pa agano netana nenguru ya ikoko. Ane muona kuna kuchikama teko ingo ye. Echikafu chenguru ye. Ana kuna wanasha kaku wanasesha haitarisira. Hallelujah, hallelujah. Nomba atari ikoko. Nomba atanga kufunga. Kuna baba. Halo. Nomba atimu moyo make. Regeza indi zokere kuna baba. Ndinoti baba ndakataza. Ndakatazira kudenga. Nepamberi penyu. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Mwana achitsanangura mashoko. Mumwoyo make nomba aona kuti pana apa pade anondite. Ndinofanirwa kuti ndidzokere ndiinde kuna baba. Ndinovaudza kuti ndakatadza pamberi penyu. Nepamberi pamwari. Haleluya, haleluya. Hallelujah, somebody. Amen. Hallelujah, church ya Jesu. Now, ndoda kuti uende uchiziva chinichi. Kuti conference yatavinga pana. Iri kutsvaka munhu anonofunga. Ari kwawesta zvawestira ari ikoko. Orealize kuti ndinodeserva kudzokera kuna baba. Ndava baba vane mukana wokuzondida sezvimadira avainda pai avainiita pakutanga. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Now Bhaibheri parati buditsira pachena vana baba nana mai. Raedza kubuditsa nyaya yemwana yeye ni illustration yemuna kasi ya makwaini 99. Nomba aina kunotsvaka 1. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Ndiri kubatika zvakanaka naka here pa life changing conference. Uri kunibata here zvakananga naka. Uri kuona here kuti pane imwe situation iri kuda kuchinjwa muupenyu hwako. Nekuti Bhaibheri iri kupfuura mberi manherano ana baba nana amai. Kuti hakuna chimwe chatavinga asi kuda kudzoserwa upenyu hwedu hwashanduka. Chikanobva zvaperera ikoko. But denga nomba ramurangarira. Nomba ramuloketa nomba ramuziva. Nomba raziva kuti taipi yakanodya zvepfuma yababa. Pati toda kumuzuma dzokera kuna baba. Ndiri kutsvaka vana baba nana mai manherano. Ndiri kutsvaka vakomana nevasikana manherano. Anoti ndakagara kwenguva yakareba. Ndisina mukomana ndikazvi.
ndisina kurorwa kana kunzi vatete ndisina kana kumboitirwa chimwe chinhu zvekuti vekudzinza rekwadi vanga vakutarisa zvokuti ndikafa vachandisungirira gonzo but ndauya kuzochinja imwe nyaya mauri manerwano kuti hauswe taipi yekusungirirwa gonzo zvako zvinoita najesu nekuti tauya palife changing conference hausi kundibata daira amen satani apoye kane hauna kundinzwa daira amen satani apoye kane ndauya kuzoudza mumwe munhu chimwe chinhu chakavanzika zvavanoita baba vekudenga vanokupa mukana wokutambudzwa newakaipa sekunge ivo havapo zvavo but kana vaakuda kuita matambiro avo kana vaakuda kuita maitiro avo pane zvinotanga kushanduka muupenyu hwako shamwari ndauya kuzokuudza chimwe chinhu manherano kurwara kurwara zvako but manherano manherano dzapiringisha nachimhina ipo manherano manherano pane zvinofanirwa kuitwa najehovha mauri hauna kundibata manherano kusha hauna kundibata zvakanaka naka reganikuti unoziva mwari kana vachida kuita zvimwe zvinhu satani anotozviziva kuti pane akuda kusunungurwa nekuda kweruoko rwavo iwewe neni manherano pane anofanirwa kuitirwa chimwe chinhu namwari hauna kundibata mushe mushe zvako zvinenge zvakaringana ndiri kutsvaka vashoma vanoti ini zvangu zvavasina kumira mushe ndo vandioda kupinda navo mudingidi ranonzi life changing conference haleluya haleluya unoziva kana wauya palife changing conference usaita tsika yekubva semabviro ataita takawanda kumba ndava umwe neumwe auya ane yake manherano saka handidi kudzokera ndakadaro ndinoti jehovha dzoserai kundidzokere pane zvomunenge maita mandiri hausi kundibata mushe mushe tati life changing conference itype yeconference inofanirwa kushandura your life hauna kundibata zvakanaka naka nekuti kwauri zvinenge zvakaringana but ndani conference zvandinotenda kuti handidzokeri ndakadaro handidzokeri ndakadaro ndauya kulife changing conference matimoni ekumusha kwedu paipai muchandishayiwa manje manje matimoni ekudzinza rekwedu paipai muchandikanganwa manje manje ndava pane zvandachasangana nazvo palife changing conference life changing conference itype yeconference isina basa nesituation yekukura kwayanga yakaita muupenyu hwako hallo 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 rega ndikupruvhire bhaibheri yako ukaribvunza uchaona kuti kune nyaya yemukadzi akanga achibuda ropa asi unonzwa bhaibheri roti naiye akanga apedza pfuma yake yese sekunge situation haichagadziriki but kana wazoitwa wana jehovha pakabva pangoita ye 10 around yakangoitika ipapo ipapo ndopaanongobata mupenderongo yejesu kusvikira jesu ati pane andibata vana baba naana mai inonzi life changing ndeyekuti unombopinda pakutambudzika kusingaiti ndiri kubatika zvakanaka naka haleluya haleluya unombopinda pasituation inonzi haigamuchiriki sekunge mwari wedu havako ivo variko hauna kundibata mushe mushe rega ndoda kupruvhira manherano taipi yamwari watinonamata anonzi jehovha kombo anonzi jehovha simu anoziva vanhu vakagara vane background yeurombe ndova akasimudzira anoziva vanhu vakanga vane background yekusakomborerwa ndova akakomborera ndo zvandauya kuzokuudza manherano hauna kundibata manherano ndauya kuzokusimbisa nerimwe shoko rekuti pfuma kuita semwana muparadzi akaenda akanorasha pfuma yababa akapedza zvikaita sekuti mbanje dzine mukana zvikaita sekuti doro rine mukana but taimi yakati yakwana denga nhombva ramuzuma ari ikoko achidya pamwe chete nenguruve ndauya kuzobvisa mumwe munhu mune imwe situation hauna kundibata mushe pasituation akasiyana-siyana zviri nane mai mwana kana zviri bhoo kwenyu kana zvisiri bhoo rekandikuudzi hauna kundibata zvakanaka vana baba nana mai
ma situation ano siyana siya. Kuni wangu anota akura so kuti wano mutanga wacha mti brother. Wako papa kumti brother wakati se. Sekunge warikweza kumufata shakanaka. Ugozo wana makura akura wakuma 40-45. Vanu wako utakuti situation haichadu kumzi se. Ekati ngoti sekuru. Pati wakadaro wakadaro. Mwari wano kumutira mukati. Hauna kundibata mushe. Wakadaro wakadaro. Mira wakadaro. Ndau ya na life changing conference. Atina kumbawa ya chete warumewe. Pati pana andiundu. Warume wana baba na anamai. Tine warume warikushita mbanjazo kuti munoti uyaimoni. Arikustika semu kamtri. Pati mukamutuka mukataura zvamunoda ndo zvamakanaka izvozvo. Haisi nyaya vadikanwi we. Pati time nekusara kwayo. Alo chacha Jesu. Kana Jehovha vakuda kukubvisa. Unokanganwa kuti ndiwe here waimbosta mbanje. Unokanganwa kuti ndiwe here waimbomwadoro. Ndavaitsika yavo Mwari. Yekutora munhu wese wavanoda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's going around to moon's kisses. Baba, everyone. No, Baba, Siva. Couldn't you never know? Angu too. Pafuma and other shanda and egg. No, Panons in a moment, my Namundika, Snabu Shandira Fum. Baba Chimboni Pai, Tikoan and around no more one. Chitikoan is I. Nakayadi Musatimaf. Hello, hello, hello. Yamunos is there, good in. Chini chosina kushandira chino. Chino mba itafange chisina basa. Njero kufa kwacha chisina basa. Hallelujah, hallelujah. Tinewa mawaripano wadikanwe. Vakasiri kwa zimbanana baba. Vakasiri kwa maproperty newabereke. Pati ukatari sama batira anaita property yu. Ana kana kende na yona kuta isi yake. Ndoshi na iti kwa ne mkoma na uwechidiku. Ndawa pane wana tu. Krigi inondi tira shokananga ino taro pamsuru pa teknoni. Na wios. Tukubatika shokananga na. Krigi. Ino tukune muna anonzi teknoni. Kwa ita mwa anonzi wios. Teknoni ndiye mwa anawe munu. We nyama. Asina kende. Wakuti mkamutuma kuma kilosa hako ni kutoka. Because type yake manji. Aina basa ne chinu cha baba. Aina basa ne naka ya mtara. Ndine watendi vasina basa nenaka ya Mwari. Vasina ziliko tero ya wasewa na la Mwari. Daira ameni satana apoe kane. Daira ameni matimone kunchinza asivi. Mekuti pepo siyedi warumene wakati. Nde kuna mata Mwari uyu. Ndoya teka sikiri kwa na Mwari. Na umuna anonzi huyu teknoni. Ana basa nesho kawanda wanda. Ano kuna mboza baba nguwa isi na kukwana kuti chini paiti kwa ngumda. Ndawa nda akunzi kwa kudaku pombo noka munoni otunde. Pati kuna anonzi uhiosi warume we. Anonzi Jesu Kristo wa Nazareth. Iya katenda kuinda pa ukimchinji kwa. Achifira iwe neni tiripano. Warume kutono kwa kwa murugu timurugu tono kwa muna kusanga na karopu kwa mfara matoni. Murumu watiri kutawura karopu kwa mfara matoni. Pati akaramba akamirira iwe neni. Ndiye anonzi Jesu Kristo we Nazareta. Mwanakomana wa Mwari. Akere paruchi kwa baba. Ndiye anoti kana zvakakwana zvake zvakwisvika. Zvisina kukwana zviri matiri. Ane tsika yekuyemuta. Manhero anoreka ndikuudze something. Kuti inonzi life changing conference. Inoyemuta machallenges awagara uinawo. Hello, hello. Life changing conference. Ino nyata kuziva kuti umwa muna haripana akanditaris. Aka gara makora haka wandane damu zikore pipi. Aka gara makora haka wandane damu zikore makumbu. Vamwe wana matambu zibu ya asima. Vamwe wana ma problems ya sugar diabetes. Awusku ndibata shakanaka. Nekuti kwenye zvinenge zvichiri nane. Ndokugara upenyu kwangu yakareba. But kana wasangana nemurume uyu kuti magwegwe naye. Kungoita mawegwe naye chete. Hello. Unokanganwa wakagara padhuze naye.
amusi kundibata mushumusha. Hallelujah, hallelujah. Kana shake Jehovah shashika. Uno kanga wano tozo shamsi kutokuman. Ndine hii. Muchindo wana nagada inagakule upenyu usinagu miramushi. Pati Jehovah anzangana neni. Ndaka shandu kwa pasuare life changing conference. Vanu wakafunduka wakanduona nda shandurgo. Ahusikundibata mushe manerano. Daira satani apoekane manerano. Nekuti ndiriku shins kwa pana umwa muna nfrongo pashandurgo kwa pana. Hallelujah chacha Jesu. Hallelujah chacha Jesu. Life changing conference. Itaipi ya conference. Ya kuti unopinzwa. Kana kuti unoshika. Iwone matambudziko ako. Kunyango wapfa na wakumba vasingazi. Mabvamese muchimba nditari ya nekufara. Pati pamoyo uruku ziwa shirikuitika umuri ya kwenyu. Kuti kuna urukwere urukuna mbuya warikumusha. Kuna urukwere urukuna watete warikumusha. Kushikira rini nishitenga mapiriti ya pipi. Kushikira rini. Kuti vanorwara vanoponeswa neruoko rwake. Vakatapwa vanodzikinurwa neruoko rwake. Auna undibata mushe. Nekuti hausati wamborwarirwa shamwari. Ukarwarirwa unoziva kukosha kwekurwara. Hallo. Hallo somebody. Hallelujah chacha ya Jesu. Now ukapinda mune imwe situation. Jehovah zvavanozoita manje. Vanouya vakubvisa musituation iyoyo. Ndava patamiringesa patataura pamusoro pemunhu akanga arasha magwai rake 1 neakarasha dhinare rake. Jehovha Jesu vakanga vachitaurira kuma Gentiles. But pavatazoverengesa pechipi Jesu nomba vaziva kuti pane majews akanga ari pakati pavo. Nomba vachinja nyaya vakaziva kuti majews anononoka kubatira nyaya. Beta ndichiva udza yemukoma yemurume ane vana vake. Bata anozoti mwana atya pfuma ya baba. Ndomva anogara kwenguva yakareba. Ndomva anotambudzika ari ikoko. Kusvikira mweya mutsvene wamwari. Waita zvekushanyira akatadzira baba. Ndiri kubatika zvakanaka nanga manherano. Akatadzira baba ndiye akafunga mumwoyo make. Kuti zvakadii ndidzokera kuna baba. Varanda vari kushanda na baba yangu vari kudya vachirasha. Pati mwari nditendere ndidzoka ndinoti baba. Ndakatadzira denga. Nepamberi penyu. Bhaibheri shoko ramwari rinotaura zvakanaka. Rinoti mwanakomana muparadzi adzokera kuna baba. Anonosvika baba vachimugamuchira vachiita zvokumumbundikira. Nomba baba vaziva kuti vanhu vachakomplena. Mukoma wakakomplena. Neve mumaraini wakakomplena. Ndauya kuzodza umwe munhu manherano. Kuti ukadzokera kuna mutara shamwari. Situation yako ine zvainoitwa namwari. Hallelujah, hallelujah. Vamwe vakatumidzwa kuti uri gororo. Pati unozviziva here kuti mwari vanogona kuchinja matables. Vamwe vakatumidzwa kuti uri pfambi. Pati unozviziva here kuti Jehovha vanochinja matables. Zvako hazvirambi zvakadaro. Ndava zvina mutara ari pakati. Zvako hazvirambi zvakadaro. Ndava zvina anozvitarisira. Hallelujah chacha ya Jesu. Hallelujah chacha ya Jesu. Mwari ava vanoita zvinoshamisa. Kungotsvaka manherano vashoma vane zvivindi. Zvegonzo. Ndiri kubatika zvakanaka here manherano. Vane zvivindi zvechi zvegonzo. Vanotaura zvakanaka vachiti. Muridzi wemusha akaita dambudziko nemakonzo pamusha pake. Makonzo ane tsika yekumbobvarura mbatya achirumaruma. Achidya. Kusvikira anotsvaka kiti. Kuti imubatsire kumutyira makonzo. Halo. Ndopanonzi kiti yakasvikoitawo basa sezvayakanga yapiwa basa. Pati rimwe ramazuva baba vakanga vanaamai naadzimai vavo.
Lomba wabi kakadoro kawa ndoku kaisa muhozi. Ndiri kutenda kutiwa kaisa mkate kana kutimu mumirimo yedoro. Gonzo rimwe rakangara saraunda wamakonzo anga kutika kufamba famba pamusho. Ndo parakano take chapa hari yedoro. Lomba ndo gonzo rano mwadoro. Lomba rakuta. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Nomba ratako. Nomba wainda umu. Nomba kunzo rafunga kuti. Peta ni vizi tira kukichenu. Ndiri kubatika zvakanaka naka. Ndiri kutaura kuna umu mtenderano tenderano nene manerano. Anoti ina andikundu kune gonzo rakaita naro. Nyambisiri kwa kuruda kuindu kwa ne gonzo ndoko kamira kiti. Kakiti kakato chitarisa shako kariku shikwenya kwenya kari pachikombaritu. Yeah. Gonzo ndo hapa rakatarisa urakata kwao. Yeah. Rikati chii kwa icho chinenge kitichu. Mbumwa chine iti kwa nekuda ukunge kakiti kadikidiki. Yeah. Gonzo ndo hapa rantu kwa mwemara kati gonzo kitile kandinde kune kitiku. Yeah. Vanota ura vanoti gonzo rakatanga kufamba. Yeah. Richinda kune kiti. Rikati kitinda kuhuya ikoku. Yeah. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Ndati kitinda kuhuya ikoku. Kitina umbe hati motari saikati gonzo. Ndiri kutadza kuona. Yeah. Chichi nenge kiti gonzo iyo. Ikaona gonzo richiramba richita mastepi richuya kwa hii. Yeah. Kiti kati hati. Hakuna gonzo rakadai. Ndau ya kusautza umwa munu manerano. Kuti situation yako inorambuka newe. Chirwere cha bibi ngachiti. Hakuna kushinga kwa kadai. Hakuna muna kadai anoitaso. Time ya matemplates adarika. Time ya kumwa manorona ya adarika. Pati ndaku ya ikoko. Chirwere ndaku ya ikoko. Asima ndaku ya ikoko. Auna kundibata shakanaka. Chirwere cheche konda aku ya iko. Maiwesha. Pano pane vanhu vasinga zivi vamwe vasati vambondiona. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, cheche ya Jesu. Vana baba nana mai mukurarama tine masituations akasiya. Uchitiona kudai tinofamba tese tichigara tese. Pati kwataka bvane kwatinogara kwakasiyana. Mamiri akaita ma situations eda akasiyana. Ndakutsvaka mai vane nharo dzegonzo. Ndakutsvaka musikana ane nharo dzegonzo. Ndakutsvaka mukomana ane nharo dzegonzo. Anoti ndiri kutouya ikoko chete. Mweya china ndiri kuuya ikoko. Uchina usingadi. Zvakataurwa pamusoro pangu naana atete. Hazvishandi manherano. Auna kundibata manherano mushe. Ndau ya kuzonongedzera mwa munhu ari pano kuti wakataurwa iwe. Vamwe vakanyora zita rako, vakasungirira makomo, vakaisa patumache tumachira matutuku, vakati kana ari uyo hawani basa, vakataura zvakasiyana siyana. Pati ndau ya kuzosvipunya manherano, ndau ya kuzopunya zvakarongwa naSatani in your life. Auna kundibata mushe mushe. Kuti Jonzo. Jonzo na Mike unode. Ukaona kwanzi unode ere usafunga kuti kunzi kuda kutumwa samwe. Ah. Pari kutaurwa fight shamwa. Yeah. Unode. Yeah. Ukationa zvadaro zvatofara. Yeah. Uri kuona Jonzo na Mike ka Mike kadiki. Yeah. But Jonzo ziri umazikombe. Yeah. But unonzwa kunzi Jonzo na Mike unode. Yeah. Now Mike ari kusitukurumidza kwanza waanza. Nonzwa Mike kwobva kuti yeye ndinoda. Chiri kukonzeresa kuti Mike ati ndinoda. Ari kutarisa vana mukoma vabva nawo kutipa. Kuti vana mukoma vari pano. Vana baba nana mai Jesu vari pakati penu. Yako yakabhatara manherano. Zvako zvinotoita manherano. Unonzwa kunzi unoda here? Unonzwa Mike kuti ndinoda. Vachimira mira madzikoma ipapo vanokurumidza kugadzira mazamo. Zamo ramai choni.
Zamora mai maiki. Ugoona zvakano itika mufana kakuda kuonererwa. Kano pfaka bvisa pachi. Kuti ndinoda. Kano rakubvisa pachi. Kachipedza kari kumhanyira kuno pfuyo. Putsa zamora mai ramai John. Mavwa unganidzwa. Usamunga kuti zamora namwe wachete. Pane mavwa ari kuri presenta zamora mai John. Kamfana kano inda kuno putsa. Karuda kusumudza hasha. Manerano toda kugadzira mazamo pano. Ramai wa Satani ramai wa Jesu. Hakuna zvakadaro the devil is a liar. Handidzokeri ndakadaro. Situation yangu haimiri yakadaro. Vakanditaura zvakakwana. Vakandireva zvakakwana. But not in a Jehovah mpenyu. Ndauya kuzochinja maonero ako. Ndauya kuzochinja mafungiro ako. The devil is a loser. The devil is a liar. Unaona kamfana kabvisa bacha. Kauda kunoona nemumwe. Kana pfaka kuti ndinoda. Chitarisa zijonzo makurira. Rinotanga kutarisa mafesa kari komberedza. Rona kuti ndikangobata kamfana apa pane ndatanga pano. Vana mai nana baba ubatike iwe. Ndekuti una Jesu ari pakati pedu. Zvako hazvina anozvidzivisa. Ndava uri mwana wamutaro wekudenga. Hauna kundibata zvakanaka manherano. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwa hasha so. Ndiri kunzwa hasha kuti kana mazamo acho putswa chete. Hakuchisina wakristu anotambudzwa anoshayiswa hope nemweya yetsvina. Hauna kundibata. Hakuchisina akatengwa nemutengo unokosha. Achatambudzwa pakumagwiriri ekuvata kwake. Maindiziva ndichiita mungonono dzinozikanwa uko. But kana mutara tataura nezvake. Chikanganwa izve vakagadzira mazita mubhotoro. Kana tataura nezvamutara. Simudza vanhu. Tina Jesu anosimudza marombe. Pamusoro nemachinda. Ndauya kuzoudza amwe amai. Makashungurudzwa. Ndauya kuzoporofita pasituation yenyu. Makashungurudzwa murume achiuya akatakwa. Situation yamba menyu isingashanduki. Mwari ngavanditendere situation yako imire manherano. Haleluya, haleluya. Haleluya somebody. Haleluya church ya Jesu. Haleluya church ya Jesu. Ndiri kuzvinzwa manherano. Kuti pano umwe munhu akanditarisa. Anofanirwa kurangarirwa nedenga manherano. Vana mai hatitonorwe pasina. Vana baba nana mai hatitonorwe pasina. Ndakavaona vane ma 7 years vachiita vanhu. Ndakaona vakanga vane ma 5 years vachiita vanhu. Ndakaona vakanga vasina madzimai vachiita vachiora. Ndakaona vakanga vasina kurorwa vachichata. Nekuda kwaMwari uyu watiri kuparidza pano. Situation yako is situation yakaita sei isingakwani. Hallo. Hallo church ya Jesu. Rekanora kupedzisa nchida. Kune vamwe vanhu mazuva ano chinonzi satanism. Rakuti unibatikete zvakanaka. Mabasa akaipa aSatan. Ndirubatika zvakanaka na. Tine vana vazhinji vari kupinzwa musatanism vasingazivi. Nekuda kwaSatan. Kana kuti nekuda kwaAntichrist. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bati andauya nayo manheru ano inonzi pseudo Christ. Imboti pseudo Christ. Pseudo Christ kachi Greek. Kanotsanangura life changing. Yakuti kana mwa munhu akanga abatwa na Kristu. Zvandakadyiswa makeke asina kunaka nawo akaipa. Zvandakadyiswa sadza rekuti sometimes unodyiswa usingazivi. Amen and amen. Wona situation yeupenyu hwako ichitambudza upenyu hwako. Hallelujah, hallelujah. Pane imwe ndiko kana kuti covenant yawakapinzwa usingazivi. But ndaya tiri kuti manherano kune inonzi pursuit of Christ. Life change. Inoshandura zvakaiswa mauri. Aha. Ndiri kubatika here zvakanaka manherano. Ndiri kubatika here zvakanaka manherano.
kuti zvaka chiswa na satani unozvirutsiswa manheru ano zvaka pfekatswa nemweya chino wakavata unozvipfiswa manheru ano nyora dzawakaverwa dzinoparadzwa newakaina naJehovha manheru ano pano anotendera nenere manheru ano kana uri pasi dai ramene satani apwekane ingosumuka kuti yesu ndavatoda kusvika patinonamata pamberi pamwari manheru ano tisvika patinoti Jehovha tarisofa pindirai mukati mesituation yandinorarama ndakabatirwa nemweya tsvina zvakakwana but nechikonzero chenyu Christ ndinofanirwa kudzokera ndashandurwa haleluya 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 chechi yajesu haleluya samboti manheru ano aripo here anotenda kuti Jehovha anogona kushandura situation yavo anoti ini mwari mufundisi zvamava muchitaura mapinda nemo nemo nemunemunemo unonzi masituations atinorarama akasiyana but ndine dambudziko revanhu vanozvinyara anoti akasvika pavanhu anodzikamiswa nemweya yetsvina unobva wanzi usasumuka ramba wakadzikama iwewo uya yebig sister uya yegood sister hauna dambudziko asi iwewo neproblemu yako ndiwandauya kuzoadiresa manheru ano kuti naJehovha mupenyu zvako zvinotoita chete zvako zvakatobhadhara manheru ano mweya yetsvina ngaizvizive kumusha kwako vakataura nezvako but toda kudhingura mariva manheru ano ndiri kuzvinzwa kuti pane mariva anoda kudhingura ndakanga ndichifunga nezuro ndikati satani anoda kujairira amen and amen haleluya haleluya vana baba nana maisi nyoka airobwi nekuti yakakura here kana kuti idiki kana kuti yaonerwe airoerwi izvozvo inongotoroverwa kuti chaimbozikanirwa kunzi inyoka inyoka ndo chatinotoiroera ichozvo saka mweya yese isiri yekwamwari hatina patinombofa takaifarira kana kuigamuchira haleluya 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 ndiri kutaura kune vese vakarota achidyiswa nyama ndiri kutaura kune vese vane machallenges avainavo ndakaona vaive neasima vane makore but Jehovha vakavaitira zvakanaka ano ano sambod mwari avo mwari ava vane zvavanoita manheru ano vanofanira kusandura situation yavo praise team mhanyai muye pano vatoko toda kusvika patinoimbirwa nepraise team dandauya nomumwe mukomana wangu anonzi Enoch atao aripo mhanya uye pano yes mwari vane zvavanoita Enoch aripo asati auya allright asida kuti tibatsirane pakuimba mumwe wavaimba anondiitira zvakanaka anoimba even kunational toda kuti svika patinoimbirwa nepresti patichaimbirwa nepresti ndoda kuti iwe ukanganwa upenyu hwako ndoda kuti ukanganwa masituations ako because mukadzi akanga achibuda ropa ndozvaakaita nekuti bhaibheri rangu rinoti akafunga mumwoyo make akati ndikangobata saka zvako zvinotoita chete kana wafunga pamwoyo pako nekurasa situation yako woinda pamberi pamwari tosvika patinonamata mwari vekudenga vokuitira zvakanaka praise team tiimbirei ndakamuona jesu hamire kaufa